Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai, uye zvekare kune avo vanenge vachida mafone numbers ako kwavaya zvamunoita munonditextera futi paWhatsApp, then mova mangoti hi, then I'll try to forward the number as soon as you text to me, because my messages acho anopinda anenge akati one day. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi mukomana, please post for me as hidden identity. Ndiri mukadzi ane makore 45 ekuberekwa, ndinogara kuBorodal, ndine vana vangu 2 vasikana, ndoda kureurura kuromba kwandakaita. Nyaya yangu yakamira sekudai so ndainge ndakaroorwa nemurume wangu. Murume wangu paakandiroora zvinhu zvainge zvakaoma, but zvinhu ndokubva zvachizochinja. Ndokubva tazotanga kugara kuNewlands, ndokwatakazotenga imba ikoko. Murume wangu ainge awana basa rainge rakanaka, uye zvekare boss vake used to favor him a lot, and ainge achipiwa mari yainge yakati one day. So tainge tava kugara kumba kuya, but with time takabva tazonzi in the same area kuNewlands ikoko we're going to be staying at a company house. Ndokatainge togara zvino. Murume wangu ainge achindida, ainge achindiitira zvese zvandainge ndichida. Hapana chandaiti ichi ndochida ndikachishaiwa pamba. He always made sure that everything was there. Pamba pangu kana kubasa chaiko ndainge ndisingabvumidzwi kuti ndinge ndichienda kubasa, nekuti ainge achitondipa mari each and every month, achinditi mari iyi yandiri kukupa imari yako yandinoda kuti unge uchizoshandisa the way that you wanted. So mukoma, I can safely say kuti life was really good at that time. Saka rimwe zuva murume wangu akaenda kubasa semazuva ose. Apedza basa akatondifonera achiti ainge ava kuuya kumba. Iniwo ndakabva ndatotanga kutogadzirira paya. I still remember on that day kuti ndainge ndazvodza kuti nhasi murume wangu ndainge ndichida nezvake. Saka nguva dzekuti ange achisvika kumba dzakati dzakwana dzikadarika, murume wangu ipapo ainge asati asvika. Aiwanzo kusvika pamba somewhere between 6 until 7 p.m. That is when he used to get back from work. Kana achinge anonoka nekuda kwetraffic, we knew kuti you'll be home by 7 p.m. Pandakaona kuti nguva dzainge dzafamba dzainge dzava kuma 8 o'clock, ndipo pandakatanga kumufonera, asi murume ndichinomufonera kudaro foni yake yainge yava kusaita. Ndikabva ndati, what is happening? Why is it he's not picking up the calls? Ndakaita worried kuti chainge chainge chichiitika kumurume wangu. So ndakaramba ndichingofona until ndazonzwa vana vavakunditi painge paine imwe accident yainge yaitika, yainge yapostwa pasocial media yemotikari idzo dzainge dzarovererana. Ndakatanga kuita very worried zvakanyanya, nekuti since kubva nditange kugara nemurume wangu ainge asati ambononoka achibva kubasa achiuya kumba. Saka kuma 11 p.m. ndipo pandakaona ndichifonerwa nelandline. Ndikabva ndati, who is this calling me with a landline? So ndikabva ndazonzwa kuti ainge ari mapurisa ainge achindifonera. Ndakabva ndanzi ndiri kudiwa kupolice, so I had to go to the police station. Ndakambofamba kuti asi I was thinking kuti zvimwe kuda murume wangu ainge apara mhosva, but ndakabva ndatanga kufunga kuti asi murume wangu ainge ari munhu who was good and honest, ainge asina mhosva ainge akambopara. Ndipo pandakapinda mumotikari. So ndakati ndapinda mumotikari, then I drove and I went to the police station. Ndakati ndasvika kuya ndakabva ndazoudzwa kuti murume wangu he had been involved in a car accident, and unfortunately my husband he had passed away on the spot. Mukomana zvinhu zvekuti zvakandinetsa kukamuchira, but ndakazozviudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichisimba, nekuti ndizvo zvainge zviripo. There was no two ways about it. This was it. Murume wangu painge pasisina. Ndakazivisa hama dzangu, uye zvekare ndikazivisa hama dzemurume wangu kuti ndizvo zvainge zvaitika. Murume wangu akatakurwa. Murume wangu akati atakurwa kudaro, takabva tazoenda tikabva tazonomuchemera kumusha kwavo. Saka iye ainge achibva kudomboshava. Murume wangu akazonovikwa kumarinda ekuGlen Forest, company yaaishandira. Murume wangu yakabvisa zvose zvainge zvichidiwa panhamo yamurume wangu. After murume wangu avikwa, vakuru vecompany yaaishandira murume wangu vakabva vanditi vainge vachazondipa 2 months dzekuti ndinge ndichibva
pamba company. And the unfortunate part about it was that when my husband passed away, that time we were busy renovating our house. That is why we were staying at the company house. So ipapo tainge tisati tapedza kuita renovations, so ndakabva ndapiwa 2 months and I had to move out of the company house. 2 months dzakati dzakwana, ndakabva ndabva pamba company. Ndainge ndakaomerwa mukomanashe, ndakabva ndatanga kuita zvekutengesa. So mukoma ndakatanga kutengesa paya. Unfortunately, since me and my husband we were not legally married, then the relatives vakabva vati, since we did not have a son together, which meant kuti zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichizosara nemba, they wanted that house to be sold. Ndokubva ndazobvuma. Unfortunately, what I didn't understand was that these people already, they had spoken with a lawyer, saka vakabva vazochinja title deeds emba without my knowledge. Mukoma, by the time pandakazoenda kucity council, that was when I realized that I was no longer on the title deeds. Zita rangu rainge risisipo pa title deed. So mukoma zvinhu zvakabva zvandiomera. Kwava kubva kuya kwandainge ndichigara, ndikabva ndazoenda kunotanga kunoloja. You can think of someone who was staying in a very big house. Now I was staying in a one room nevana. Zvinhu zvainge zvakaoma. Tainge tajaira upenyu hwepamusoro. Asi ndakazama kuadjusta kuita izvo zvainge zviripo. Ndakazama kuita zvemabhero change money. Asi mukomanashe, everything that I was trying, I could see kuti all the businesses were failing. Mukomanashi, kamari kaya kainge kasara ndiko kandakabva ndazozama kuti ndinge ndichivhura tuckshop, but hapana kana ndichakabuda. Kusvika ndazoona kuti hapana zvandainge ndichiita, kwaingova kutambisa nguva chete. Saka ndainge ndiine mumwe mukadzi wandainge ndava kuwirirana naye, ainge aine table yake kumbari. Ndiye akabva azondipinzawo padhiri rimwe remabhero, akabva anditi iye ainge achiziva this other clothing runner uyu ainge achienda kuChina, and iye akatondirakidza kuti business rake rainge richifamba mushe. Saka ndakamubvunza kuti ainge achizvigona sei, akanditi ndizvo zvaainge akamirira kuti ndimubvunze. Akanditi kana ndine hana nete aisakwanisa kuti ange achizondibatsira. Akanditi zvinhu izvi zvatoda kuita zvinotoda munhu anenge aine hana chaiyo yakasimba, so that when we do the secret then no one is supposed to know. Saka akanditi chidzikamisa hana yako so that I can tell you. Ndakabva ndatanga demba naye semunhu ndainge ndanzwa nenhamo ndichitenderera panzvimbo 1 vana vainge vasisaende kuchikoro. Ndipo paakanditi ndinge ndichizomubatsira kumabusinesses ake. So each and every time taiti tichisvika pashop pake painge paine umwe mushonga uyo waaitanga apfungaidza kuzonosvika achizondiudza kuti iwewe sha, it is because wakanyanyisa kupusa sterek. You see all the people avo varimo mutown, even they are busy doing the same thing that I am doing. You need to be clever when you are running a business. Saka akabva azonditi ainge achida kuti neniwo ndinge ndichizoshandisa mushonga iwoyo waainge achishandisa kuitira kuti business rangu ringe richizofamba. Ndokubva azoreurura kwandiri, akabva andiudza kuti kana naiyewo ainge achishandisa mushonga iwoyo, ende ndo zvakakonzeresa kuti business rake ringe richizofaya just like the way that it was doing. Mukomanashi, nekuda kwesituation yandainge ndiinayo, ndakati neniwo ndinouda mushonga wekuti ndinge ndichita mari. Saka akabva ati iye ainge achazondiperekedza kuna sekuru avo vainge vakamubatsira. Ndakabva ndazoti it is fine. Takasimuka tichibva muHarare tichienda kwasekuru ava kwainge kuri kuChipinge. Takafamba tikaenda mukoma neusiku, nekuti sekuru vacho ivavo takatoudzwa kutoti havabatsire vanhu masikati, vanongobatsira vanhu usiku chete, uye zvekare kana vachinokurombesa you can only do it at night. So takabva tazosvika pamba pasekuru ava. Patakasvika pamba pasekuru, it was somewhere kuma 10 p.m. Mukomanashi, ndakaonana nasekuru 1-on-1 mushure mekunge ndabhadhara mari. Ndikabva ndapiwa mushonga wandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichinoisa muhari. Ndakanoita sezvandainge ndakaudzwa nasekuru. Ndipo pandakatanga kuita zvemabhero, ende sekuru ava ndo vakazotondipa start. Mukoma start yavakandipa yainge isina kumbowanda. Vakabva vandipa mari yainge ichikwana iyo kuita $200. Ndo mari iyo yandakazoshandisa pakuzonotanga kuita futi zvemabhero. Ndakabva ndaita zvose izvo zvandainge ndaudzwa nasekuru.
ndakati ndadzoka kuHarare ndakangokaruka ndava kutotanga kutoita mari, uye zvekare zvainge zvoitika ndezvekuti ndaiti kana ndikasangana nemunhu uya aibva asarudza kana kutondipa mari zvekuti ndakasvika pakuita mari yakareba ndikabva ndatenga imba. Ndakatenga imba iyo yainge yakatovakwa kudhara, ndiko kwandava kugara nemhuri yangu pari zvino. Vana vangu they are all going to universities, vatova nemabasa akanaka, asi dambudziko ravapo mukomana nderekuti vana vangu manje havasi kuroorwa, vari kuti ivo vanorota vachiita bonde nemunhu wavasiri kuona. Vanotomuka vana vangu ava vakazara hurume pasikarudzi dzavo. I witness these things like on a daily basis, nekuti vana vangu ava vasikana ndakazoona kuti there was something that was going on. Ndikabva ndazosvika pakuva confronta. When I confronted them, ndo pavakabva vazondiudza kuti mama, izvi ndo zviri kuitika kwandiri. So mukomanashi pandakaziva kuti ndo zvainge zvichiitika kuvana, ndakabva ndati, so what am I supposed to do? Ndodzokera here kuna sekuru vaya. Ndikabva ndazonotaura nefriend yangu, ndikabva ndaudza friend yangu kuti this is what had been going on kuvana. Saka I wanted us to return back kuna sekuru vaya kuitira kuti ndinge ndichinobvunzira, but shamwari yangu yakabva yanditi, sezvaunongoziva kuti sekuru vaya vakati iwewe hauna mvumero yekuti ungoshwe whenever you want to, you can only return back kana kuri kunzi ndinenge ndakuudza inini kuti you must come back. Saka ndo mashandiro acho avanoita. So friend yangu paakandirangaridza kuti ndo zvandainge ndakamboudzwa nasekuru vaya, ndakabva ndati it is fine, ndongoitawo iri paground, that is what I'm going to do. Vana vaiti kana vakauya kwandiri vachichema, I'll rather ignore them, even though ndainge ndichiona kuti vana vangu vainge vachitambudzika. So pandakazozviona kuti this one I cannot ignore anymore, mukoma ndo pandakabva ndazotaura nemwana wangu. Right now first born yangu yava ne32 years, asi mwana wangu uyu haana kana kumbogara akaunza kana boyfriend pamba, and I am suspecting kuti mishonga yangu ndio iri kuita kuti vana vangu vange vachizotadza kuroorwa, uye zvekare ndinofungidzira kuti mishonga iyi ndo iri kupota ichirara nevana vangu. Saka ndakambodzokera kuna sekuru ndichivaudza dambudziko rangu, vakabva vanditi hazvina kana problem zvinoitika. This was after we had returned back because friend yangu ainge adanwa neniwo. Ndikabva ndati handingasari. Ndichisvika kuya ndakabva ndaripisiwa mukoma. Iniwo pandakaripisiwa handina kuziva kuti the moment apo pandakanzi ndinge ndichibata huku, saka ndakati ndabata huku iya ndokubva ndazopiwa banga. Ndakabva ndanzi huku iyoyo ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoicheka musoro wacho, ndobva ndaenda ndobva ndanoucherera like kutochera kuva, ndobva ndaviga musoro wehuku yacho iyoyo. Ndaisatoziva kutoti zvose izvo zvandainge ndichiita ndainge ndichitochekeresa umwe muzukuru wangu, ndo zvakaitika ipapo mukoma. Mushure mekunge ndapiwa banga, ndakabva ndatanga kumudzingirirana nadzo huku dzainge dziripo pamba pasekuru vaya. Ndikabva ndabata one, ende ndichinobata ndakabva ndabata rainge riri rimwe jongwe rered, then ndikabva ndazoritora jongwe riya ndikubva ndazoricheka nebanga riya ndikabva ndazonoricherera kuva, ndikabva ndazoriviga. Zvino ndakazoti ndava kudzoka mudare masekuru vaya, ndikabva ndazoona kuti painge paine umwe mwana uyo ainge achiita sekunge ainge akagarwa. Sekuru vaya vainge vachinetsana nemhepo iya yainge igere pamwana. Zvino vakazoti vaikurira mhepo iyi, izvo zvose zvainge zvichitoitika ipapo kwainge kuri kutotsipika mweya wemuzukuru, because uko kwaainge ari muzukuru uyu ainge atofa kudhara. So by the time when I realized kuti ndo zvainge zvichiitika, sekuru vaya vakabva vazonditi ndisatya mweya uyu pawainge uchazotanga kutaura neni. Saka mweya womuzukuru wakabva watanga kundibvunza kuti ko chawainge watadza chainge chimbori chii. Mukomanashi ndakabva ndatanga kuutukirira, ndikabva ndati ndini ndakuuraya kuitira kuti ndinge ndichiita mari. Mukomanashi after that tikabva tazopinda mune mamwe matare. Sekuru vaya vakabva vazondiudza kuti aiwaka ipo paya pandakauya, he thought kuti he had explained everything that was going to happen to me properly. So vakabva vanditi izvozvo zvatainge takaita the first time around zvainge zvisina ma-reverse deal. Mukoma, that was when pandakaona kuti awa ndo ainge ava mahwan. Life was now going to be very difficult. Right now when I'm speaking to you, I don't want to lie to you, I am a woman who is very stressed because of my kids. Ndinoti kana ndakatarisa vana vangu ivo vanoti ndinofanira kuti ndinge ndichiita action. So inini ndinongohwandawo nekuenda kuchurch. Ndainge ndichimboenda kupentecost, ndikabva ndati
Pentecostal pastors ivo vanoita zvinhu zvefake. Saka kubva ipapo ndakabva ndazotanga kuenda kune imwe church, but church idzi matraditional churches, because ndiri kuhwandisa urombwa hwangu. Ndinotya kuti kana ndikaramba ndichienda kuma-Pentecostal church maybe ndinokwanisa kuzosvika pakubatwa kuti izvi ndo zvandakaita. So vana vanogara vakatarisa kwandiri vachiti mama itai action apa. I know kuti ndini ndine problem nekuda kwekuromba kwandakaita. Vana kana vakatanga kuenda kuchechi kwandinenge ndichiona kuti chechi iyoyo ina Mwari, vana ndinobva ndavarambidza, because ndinenge ndichitya kuti vanokwanisa kuzofind out kuti this is what their mom did. Zvino inini since mulife handisati ndakambofamba hangu kumaprofita, ndakabvunzawo friend yangu kuti zvinoita here kuti ndinge ndichibatsirwa, but iyo friend yangu akabva aseka on that day when I was at a place. Ndichimuudza zvandainge ndafunga, akabva anditi abatsirwa, but ziva kuti ukangogara waenda ukangonotsika pamba pemuprofita ziva kuti zvinhu zvako zvinenge zvava easy kuti zvinge zvichizofumuka, because izvezvi unofungidzira kuti hama dzako hadzisi kuita dzichifamba here, dzinotoita dzichitofamba, but sekuru vane mhepo yavakagadza pauri kuitira kuti uyo anenge achida kufamba asazokwanisa kubata kuti iwewe ndiwe une zvauinazvo zviri kuparadza vanhu mudzinza. Saka kana ukangogara waenda kumashowe, ziva kuti mhepo yaya inobva yatodzokera kuna sekuru, yobva yanoripota, ivo vanobva vakufuratira. Uye zvekare ndakabva ndaudzwa kuti pane mumwe mukadzi uyo akatorohwa nevana vake kuzonosvika pakuzonofa mushure mekunge azama kuti ange achigadzirisa maproblems. Mukomana ashe, handisisina zano, ndava kukumbirawo kana muchinge muine muprofita wamunoziva ndibatsireiwo, ndatambura mukoma because handibatwi nehope. Ndanga ndichifungidzira kuti kana zvinhu zvacho kana ndichikwanisa kuti ndinge ndichizozviita at least in secret, vanhu vasingazvizivi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Asi kwamuri vanzvadzi ndinongoti kusiri kufa ndekopi. I think it is far much better muchitanga kufambira nyaya dzacho muchiri mupenyu, because zvinozosara zvonetsa futi vana kana kuri kunzi munenge mafa. Zviri nani kuti munge muchingosunungurwa nguva ichiriko. Let us try to speak with her in the comment section. Ngatisanganei zvekare kune zvimwe zvirongwa zvinotera. Again, if you want those phone numbers, what you can do is that munongoya kuinbox kwangu, then you remind me, you just say hi, then I will try to forward the phone numbers as soon as I can. Kune avo vanisati ndapindura messages avo, it's not like I am ignoring, just that my messages acho anopinda akati one day.